Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazem Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 23 years ekuberekwa. Mukomanashi pandakauya kunoku kujoni, ndakauya one of my best friend. This was after mandiudze kuti ainge asangana nomwe murume uyo waakasangana naye pasocial media. Saka she was scared, akabva ati nhai vasikana ko kana kuri kunzi ndikazoti ndasvikako kujoni ikoko ndobva ndachekwa magadziko angu ndinozoita sei. So we were like laughing. That was when amai vake pavakazoti kana iwo uchitya chingoendai muri vaviri, hapana pamungazosangana nechakaipa muri vaviri. Okay, so that was the deal. Ndainge ndisitomborina hangu basa nezvakawanda because we were like really close friends. Even right now she still thinks kuti I am one of her best friends, but hatozvizivi kuti ndini ndakamukanganisira marriage yake, even though she is still with her husband. But changova uchimarriage guys, chekungoti unenge uchingoitawo zvekungonama nemabubblegum, but in reality marriage hapasisina. Like even my relatives murume wacho ndinotaura navo vanogara vachitongonditi makoti mahwani. If it was you, we knew kuti it was going to be better, but hanzvadzi yedu iri kuramba kutiteerera pose patiri kutaura nayo tichiudza kuti munhu uyo haana future. So mukomanashi ndini ndakakonzeresa zvakawanda. Takati tauya kunoku, like the guy ndaitongomutaritsira pasi, but Mwari unochinja life yemunhu within a very short period of time. So the guy paakauya mukomanashi achiuya kuzotitora mainge muri muna February. Mukomanashi munoziva kunonzi kuonda. Muvhesi iye ainge akaonda, and this was partly because he was coming out of another marriage, saka he was left with nothing. So inini ndakabva ndazongomujaja. Even my friend akatomboti shamari munhu uyu harwari, because vanhu ava remember kuti vainge vasati vakamboonana like face to face. So like at that time, that was when patakazotumidzirwa mari ndokubva tazouya paya. Saka ivo bangukuru vakabva vazotiudza kwavainge vachikwanisa kuti vange vachiuya kuzotipika up. So there we were chilling zvedu namalaicha uya. Then malaicha akabva azotiudza kuti mufesi wacho ainge achiti ainge ava padhuze. We waited and we waited for the guy, but the guy was not showing up so quickly. In time ndopa takabva tazoona munhu rwacho. Mukomanachi ndakaputika hangu nekuseka, but ndainge ndichisekera mumwoyo, ende ndikabva ndatoti momisi ndoda kutovaudza as in mama vangu kuti zviri kunoko mahwani. So the guy then came, ndokubva vagrebhana paya vakaita zvavakaita sevanhu vainge vachingotaura pamafoni vasati vakamboonana. But already ndainge ndakatomuchaja, ndikatoona kutoti uyu ndiye anonzi bharanzisa scam, rombe zvaro rekupedzisira. Mukomanashiko zvainge zvakapfekwa kwacho, shuwa munhurume kupfeka chitracksuit chekapa chainge chiri cheyellow nerimwe ziflat base mukoma apa nedzimwe bhutsu dzinopenya penya. Kuita color blocking. Ndakavanyarira bangukuru panguva yacho iyoyo, apa nezimaski kumeso kuidzoshaya dzainge dzakaita kubuda. Ndikati uyu ndiye anonzi mugwere live and direct. Zvadaro mukomanashi ndopatakabva tazoenda kumotikari. Saka kunzvimbo kwacho ikoko mukoma, like kunotonetsa transport, unotiita zvokutohaya. Saka vakabva vazohaya chikombi vachidawo kuimpresa mabhebhi avozve. So takati takagara mukombi memuya, because driver wacho akazoti mari yawandipa iwe haikwani. Saka ndava kutsvaka vamwe vanhu vaviri kuita kuti ndizowanawo yekuzodira fuel ndava kudzoka. Saka takati takamirira vamwe vanhu vaviri vainge vachienda kufuti uko kumaprize kwatainge tichienda. Panguva yacho tainge tisati tazviziva kuti ndokwatainge tichienda. Komanashi ivo bangukuru vakati vakagara zvavo vari panze nataxi driver vachikurukura. Ndakanzwa friend yangu ichiti awa ndo anonzi mahwani shamari, munhu uyu kuti agware munhu unenge unogwara. Saka ndakabva ndazomuti
tadi tamboenda kumapharmacies then ndobva taburuka kombi paya tikabva tazoenda kumapharmacy tichitsvaga zviya zvematest strip zvehiv ndikabva ndamuti you must buy one. Ko ivo vogoti muchenjere kuzosungwa because mapurisa anzi ari kunetsa mutown. Ndakatongoti baba inorwara iyi, isusu tainge takatozvichenera tichitoita sekunge maSouth African iyo ndiyo yaitokwanisa kuzotosungwa because yainge yakapfeka zvinhu zvemakala mabright colors apa munhu ari mutema tema kuita katsito kuita poto yekango yeblack chaiyo. So takazongofamba mukomana achi tichingosvaka pharmacy. Lucky enough takabva taona kuti painge paine clicks padhuze. Takabva tazoenda muclicks muya ndokubva tazotaura kuti tainge tichida matest strips HIV home test ndokubva tatengeserwa home kit iya mukomana achi ndokubva ndazodza friend yangu kuti she was supposed to make sure kuti aifanira kuti ange achizozvitesta iye nemunhu wake vasati vasika bonde. Akati bo, we then returned back ndokubva tatoona kutoti those guys they were already waiting for us. Fine, like takabva tapinda mukombi then we were on our way. Mukomana ashe munoziva kuti kana uchienda kumachonyonyo wega unosvika pakuzviona kuti kunzvimbo uku kwandiri kuenda kumachonyonyo chinzwai manje. Apa friend yangu iye ainge akanyeperwa because ainge akatumidzirwa mapictures shasha zvayaita sezvo yainge ine access kupinda mumba memurungu. Yaipinda mumba memurungu yobva yazvitora mapictures iwe yobva yatanga kurakidza baby and iye friend yangu aitonditumidzira mapictures aya achiti ona kusaidi kwacho kunogara mufesi uyu munhu uyu anotorakidza kuti atori nezvinhu zvake mukomana achi. But friend yangu ndakazomuti munhu uyu wadi wambomuudza kuti like aite video call achingotenderera like achingofamba right around the yard so that you can see kuti panombonyatsokugara like in what type of environment is it. Mavideo call angabuda and aiti paya kana akada kuita mavideo call munhu aimboita sekunge ari busy then shasha yaizotaimira kana varungu vasisipo ndo paizosara manje yopinda mumba yobva yatanga kuita mavideo call aya ema1 minute. Saka ndakagara ndatozviona kutoti iyi ndo inonzi robbery, daylight robbery iri kuda kurohwa munhu uyu achatotsotswa heinzi chete for mahara. Komana achi takati kombi ichirohwa kudaro ndakatoseka ndikati banguru zvatinenge tava kutoenda kumamisha 1 vakabva vaseka zvavo vakabva vati tinogara kwakaita kumaplot ninesi but akuri bo akutombomakisi. Takazoti tasvika kuya mukomana achi ndokubva taona kuti situation yainge iri paground ainge ari ma1 mukomana achi. Kana chimba chacho chainge chichigara mufesi wefriend yangu handeka ndakamunzwira tsitsi. Kana mama ndakabva ndatovaudza kuti ndainge ndatofunga kuti zvainge zviri nani kuti vanditumidzire mari yekuti ndinge ndichidzoka. Saka ivo vakazozviona kuti kana ndikangogara ndadzokera kuzimu which means nefriend yangu vaizogara vachinetsana. Inini ndakabva ndazopiwawo chirumu changu. Mukomana achi ndakati ndakarara kutiona nyoka yakatodongorera tuya tukunyoka twegreen tuya kanyoka ikako kainge kakatondidongorera ndikati awa ndo ma1. Saka vakabva vachizonotaura nemurungu kwavo then ndikabva ndazotsvakirwawo basa. That is why ndakazongoramba hangu ndigere navo but ivo bangukuru ava pane pamwe pavakazongoenda kumusha mukoma vakati vari munzira vachibva kumusha ndobva vatotifonera vakabva vatoti tinofanira kuti tinge tichisangana mutown zvizhinji vakati munofanira kuti munge muchizvisiya. Saka takangotora zvimahandbag zvedu nehembe shoma ndokubva taita sekunge tiringoenda kunotumira zvinhu kumba ndokubva tazosangana navo bamunini. In fact takatoita vekutomirira because vainge vachibva kumesina. Mukomana achi to our surprise takabva tatoona kutoti vainge vatori noumwe murungu wavainge vainaye vachitoti ndatowana basa. That is when life started changing. Eniwo uko kwavakazoenda kunogara unfortunately zvainge zvisingaita kuti ndinge ndichinogara navo ikoko ndokubva vazonditsvakira kwekugara mulocation vakabva vanditsvakira zvekare basa. Nanhasi uno ndinoshanda sastay in. Mukomana achi zvadaro ndopandakabva ndachizotanga kunzwa jealous because vanhu ava vainge vava kutogara kumaseburbs apa ivo bangukuru vainge vava kuita basa rekudriver. Mwoyo wangu wakarwadza mukoma ndichiona kuti vainge vasimba zvinengei. So what I did mukomana achi ndezvekuti ndainge ndagara ndiine mamwe mavideos awa ndefriend yangu ainge akamatorwa neumwe mukomana like they had gone out to drink like they were at a party then when they were so drunk ndobva azoitwa a foursome nevakomana and mavideos acho they actually spread around campus but most of the people
at that time havana kana kumbogara vakafunga zvekuzomaisa online. I was the one who did that. Komanashi ndakangoendawo pane imwe website ndokubva ndatoenda ndikatonouploada mavideos aya uye zvekare nemamwe mapictures amwe ainge akambotumidzirana neumwe mukomana tichiri kuuniversity. Saka mukomana uya futi akabva azama kumalikisa mavideos iwawo nemapictures. Zvose izvozvo ndainge ndakangozvichengeta chete, waiting for the right moment, and I felt as if that was my right moment. Apa ndainge ndichiziva kuti banguru vaiva munhu uya wekuti vaifarira stere kujoina magrupu akasiyana siyana. So I had this other number iyo yandaishandisa especially pakudatawo vanhu online. Remember kuti ndainge ndava nekapressure kekuti kana kuri kunzi uyo akawanawo murume online, what about me? I can also do the same. Saka ndainge ndava kuitawo zvekudata varume online, and my plan initially I wanted to date banguru. Ndobva ndavatumidzira mapictures eumwe munhu ndichita sekunge ndiri umwe munhu, tobva tatotanga kutodanana paya, trying to gather more information like nude pictures nei so that I can expose him. But takati tirimo mugrupu maya ndakabva ndagadzira rimwe grupu manje, and munongoziva kuti magrupu epono haakasiki kuzara. Ndakambotanga ndari maketa grupu riya ndaita musikanzwa kani ndaitojoina magrupu, ndobva ndakanda grupu rangu very fast, then ndobva ndatoremovwa nemaadmin. Saka vanhu vaingoramba vachingoya kwandiri. Apa ndaiva nerimwe zimemory card rangu rainge rakazara kuti nemavideos epono. Saka varume vazhinji vakajoina grupu iroro zvokuti pasina kana nguva rainge ratova nevanhu vaitosvika kuma100 and something. Saka musi wandakazoona manje banguru, ndichitoona namba dzabanguru dzakati banguru has joined, komanashi ndakaita kupembera kani. Apa ndainge ndiri kubasa. I was so happy zvekuti kana murungu wandinoshandira akatombondibvunza kuti hey, what's wrong, ndokubva ndatongotanga kungoseka zvangu paipai, ndikabva ndaziva kuti zvainge zvaita manje. Komanashi zvandakazoita ipapo ndezvekuti ndakabva ndachizosenda video refriend yangu. Ivo banguru vakatoshamisika kuti kuzvari mukadzi wavo, and ndakatongosenda video reri mukoma, ndokubva ndaramba ndakati using another number, and hakuna kana munhu one ainge achitombozviziva kuti ndainge ndine ghost account yepawhatsapp. Mukomanashi ndakangoti ndichingonopedza kungonosenda video reri, I think vachingonoreviewa kudai vachitoti phone call kwandiri. Ndikabva ndati hello banguru kuri sei, then ndokubva vatanga kundiudza zvose izvo zvavainge vasangana nazvo, and ndikabva ndati nditumidzirei video racho. I pretended as if I did not even know what was going on. Ndakati ndatumidzirwa video rere, ndikabva ndati yezvo kuzvari mashura nhai banguruko, mudzimai wenyu ava kuita zvekuacta mapono here. Koma ndakaona kuti munhu ainge arwadziwa, akabva ati you know with the way that I loved your friend yako ndaimuda, but zvaita izvi andirwadzisa. Mukomanashi, that was really exciting for me. Ndokubva ndachitanga manje kugocha friend yangu. Ndakamugocha ndikamushandura whilst I was busy frying her, making sure kuti even if they were going to stay together, but I had already planted that seed in his heart. Ndakamuudza zvimwe zvinhu zvakawanda zvechokwadi nezvenhema mukomanashi, until he told me that he wanted to let it go. He wanted to break up from my friend, but I asked him and I said, Kuti, I did not want him to break up with my friend. So they stayed together. When they stayed together, Mkomanashi, that was when my friend started complaining. Achindoudza kuti a marriage, a man is no longer the same. Mkomanashi, kana muchiziva murume anonzi anoura, that is what this guy is doing. Like ava munhu ekuti ava kungoita kunge muka, like asina kana basa nezvakawanda. Last time my friend called me akava ati, you know what, banguru vako vangoti vachisvika, ndikabva ndanzwa kuti vari kunwa makondom. That was when panatanga kunetsana navo. Saka ndichinetsana navo kudaro, ndobva ndabva ndazobata sikarudzi yavo, wanikwe kuti kwavabva vatobva vakatokanganwa kubvisa condom pasikarudzi yavo. What type of a man does that? Kuti anoenda kunohura odzoka akangopfeka condom riya, which means kuti munhu uyo I told you kuti vakatongosangana naye muroad, ndokubva vatoita zvavakaita muroad. So I was saying all of these things like kuwedzera pain, kunyatsokuti ange achinyatsokunzwa the real pain. Ngomanashi, that is what I did.
ende ndoda kungotiwo Mwari dai makwanisa kundiregerera, because zvivi zvangu ndinozviziva and I am willing to pay for my sins, but in this world musazondirova neshamhu yenyu kana ndazofa, nekuti hanzi kuseri kwirinda hakuna munamato. Ndokusaka ndareurura muzuva ranhasi kuti Mwari ndiregererei, yakadeuka pane pandikazodzokera kumashure here ndikanodyorera mvura yakadeuka. Please forgive me, oh my dear Lord. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Akomana ka zvakangoma hazvo vedu we. Mafriends enyu awa pakaipa apo paunenge uchiri kutambudzika nemurume wako, munhu anenge achikuseka, hanzi ndaitomuseka, but murume paakazotanga kushanda basa rine mari, hanzi ndipo apo pandakabva ndazotanga kurwadziwa. Zvakangoma hazvo vedu we.